enika iwewe. Iwe ukocheta ngota uterere iwewe. Kuma mandaita sei kofuta? Waita sei kuita sei? Iwe ukaona ndatsika gauni. Chinokutadzisa kundibatsira chii? Mama. Mungavhunduke gauni repazimulash closet. Arizirana museyamwa kana mvenge kairi. Izimulash closet yakagadzira gauni iri. Saka whether matsika, whether maita seika, arina kana any effect ranotomboita gauni iri. Musambovhunduke, mama. Iwe wanditi uri kuona kuti ndanyara seri pamberi pamufundi. Chimire munzwe mama. Imimi ndimi matozviona kuti matsika gauni. Vanhu vese havana kana chavaona kana. Imimi ndimi manga mutatozvinyadzisa. Hazi magauni kwana museyamwa. This is Zimlash closet, mama. Mukurasika papi. Iyoyo Zimlash closet iyoyo aitomboda neni, avadi neni. Ndosaka vakatama ijilimba. Manzwa nekusekwa regere. Muchene mimi, muchene, muchate. Iwe wakundiregera ndichitsika gauni. Ndichadona kuti ndichoke. Vaitozviziva kuti maijilimba munogona kudonha. Ndosaka vakati mama uyai because Zimlash closet inenge ine ndo basa rako iwewe rekuda kuzvinatsurudza. Aiwa mama. Zimlash closet ndo ine mbaura